Hi ladies. Hi my good people. I just popped up, because maybe I'm getting lost somewhere. I want you to correct me, because maybe ukadzi utaza, my Zimbabwean African community. If someone dances just expressing their sexuality, is that promiscuity? I'm just asking, maybe I'm lost somewhere, ladies. Now what you can press a live mundi dzidzise kuti queen aiwa mukutaza, because ndaita video dancing for Easter in a good mood. And little did I know kuti ndaprovoka partner yangu. Alright, my videos are viswa. But in the future to come, imini people who are ladies, tell me, how do I, is this not enough? Is just this not enough, being a woman? Do I need to be plus more? Hans moro tatenda moro imakadize. I'm confused. I'm really confused because now I'm in a limbo. I'm trying to be myself on social media, and on the side muruma arukuti ndrukutaza, and inini ndikaita zechi Christopher vanhu varikumva vatitase licious wataza. So how do I do it? Let's discuss. Maybe I'm getting confused some way. Hi, Muri saying ndikukona even way, because inini ndinimuna azo confused kwamanje. Because zvinoda kutoti pandinenge ndichiita video ndo approve pamsoroi ndiyo video yandofana kuposta here pamsoroi ndiyo video yandofana apa munhu haana kana mbokurora, apa munhu haana kana kumbobvisa mari kumba kwenyu. You understand? Kana ini ndozoomesa musoro zvonzi tatende musoro wako unopisa, unotema, unodai. So how then do I become a woman? Imi mane makore mangani muchindiziva naimi garo ndizvo. That's me. That's your queen. That's delicious anozikanwa nevanhu. I'm here to make fun. Ndikaposta video azvireve kuti I'm doing it for someone else. Zvina zvaita kunge ndine tuma extra relationship, nge ndine tuma side chiki, tuma side bae, tuma side boys, tuma side ningi. Naivedwe pane pandikutadza here, because kutobvisa kwandaita video, imagine ndaita video ichitamba ndakabata speaker ndichishuku and boom bang munamba watadza. But is that ndo zvacho here? Hanzi chimamarume. That's I'm a lady, I'm a man. I'm not as simple like munhu kuti unenge wakanzi uri mukadzi original, vakadzi original. Inini, I am a man, I am a woman. That's who I am. There is no way and chance that Delicious is a complete 100% woman. There is no way and chance that Delicious is a complete 100% man, because I'm snamboro. And chance complete 100% woman and the end kumwenzi. You understand? So there must be, understanding that I'm going out right now, but nangoti ladies, kana mine zvamunoundidzidzisa, you tell me. You tell me before I lose it, because ndogona ku. I might, and you know me for a fact. You have been with me for more than 15 years. You know how I do my things. So now what I want again, it's just a food for thought. Comment section. Munongondudza kuti queen kuva mukadzi
it's 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kana uri mu relationship ne boyfriend. Mind you, I'm not engaged. We are still in a relationship. Zvasiyana nekwana Richard kuti takaenda ku France tikaengaja tikadi ava. Okay, yeah, akatitengera apartment, we understand. But boyfriend, girlfriend, you know, ndiri kubatwa ngunzu. You know, I feel like I'm not breathing. The dress is giving. Kutobuya katakatovara. Kutoyatakavara izvozvo kuti cleavage haibudi zvese haibudi kunge ndikurohwa nemupostori. You understand? Makachena mami. Thank you. But ladies and gentlemen, for sure, I need your help kuti mundidzidzise kuti tate kuva mukadzi chaiye, kuva mukadzi akati chikiti. How is it? You know, because maybe tinongoramba tichienda in the social media runs ndichirasika, you know, kana zvichinzi handichafanire kutamba ndakashama because I'm dating someone. Munondiudza, you know, kuti aiwa queen, zvinoitai muchiminimizer, because I have to entertain my fans. Nana Beyonce vanouya vanhu vachiita mashows avo vaane mapendi. Akaburitsa, you know, her album iyoyo ye country ye kwana Dolly Parton, you know, anenge akangopika paint. So ini ndikapika paint ndatadza. Hanzi tate yesikana sikanzimori. So, hi sweetheart, I've been in a relationship for 10 years. Kusina chakaenda kumba kwenyu. You understand? Hapana chaenda. Maybe ndogona kumbo eda. Let me get a check. Maybe ndogona kumbo eda one few minutes. You're looking beautiful. Thank you. Thank you. We thank God. We thank God. Nasanti nakana time trim. I'm trying to manage my weight, you know. Managing. But I'm kind of today and disipre live. Thank you for the stars, for the people who are giving me stars. Thank you. And disipre live Canada to put it with video. But nangofungidzira kuti pamwe ini ndikurasika. Let me just get a chair kugarira so that in the town you know, I was supposed to go out right now. Second Asha, you know, one may some know she's here, put Queen Asha. I'm someone ane Asha singaiti, and the kind of can I just lower it a bit so that I can sit down like this? Perfect. So panimuna da join ya mundi udze ndoda kuti mundi udze kuti queen. To be a woman is 1, 2, 3. Because remember, I'm a work in progress. And certain that she got me as yes, yes, I have boobs, yes, I have the vagina, but there is more to be a woman. Let's agree to disagree. There is more to be a woman. So, as there is more to be a woman, imimi vakadziracho, imimi, you women, teach me. Because I'm coming from a world where I was a man, and now I am a woman. But there are things to follow up to be a proper woman. Those are hanzi chiva atita zvigwana tukita zvehondo mbamangu maitika hondo ndadzupurirwa video yanga ndichifara. You know, every Easter holiday I do a video dancing, bam boom zvaviswa. And nangoti, but teach me, how then do I become a woman? That's all right. Ngatangire pakuti video and yanga ndichitamba rumba here. Ndatadza iri. Nanakashama. Mutsetse wegaro wangu buda Jehovah Jireh. Mutsetse wegaro wangu buda because Charles Larry Nikibichana. You understand? I didn't plan that all. That's why na kids read the Charles. Nandine Brown. Nandine Brown. Yeah. And okay, can I add someone? Munduze, please be honest in my eyes. And munduze kuti queen 1, 2, 3. All right, mtsetse wegaro wabuda. But andina kuzviplan. Andina kuplana kuti mtsetse wegaro ubude. Andina kumbozviplana izvozvo. That's why mam chona nandikwidza trousers. I was quizzering the trousers.
I didn't plan kuti Mtsitso Garo wouldn't know. That was not my intent at all. Makapedzisira kuona kudhara ndichishama. I'm trying to, you know, I'm trying. I'm really trying. Okay, look, Ed, ndaona munhu angashida kuedzwa andizondo Ed nepari. Andisi Ed vanondaona ndamuona. Ndingonzwa Marilyn who your sweetheart Ed. Queen, this is how you Queen kana muchidata, this is how, so that tidzidze, because I might know how to do Nguva, but ukadzi ndiri kufoira. Yeah, let us be honest on that one. I might know how to do gist, but ukadzi wacho ndiri kufoira. So teach me the etiquette, teach me the rapport, teach me how to carry myself as a woman. Adrian mukadzi, hello sweetheart. I don't know, can Adrian hands block him from your face at tweet because he's control. And this was the pane pakaitika blanda yaya sex tape, you know, tachangotanga kudata mazuva iwawo yakangobuda from someone vaiona anditika apa ndo mazuva iwawo ndandamuudza kuti ndiri trans, ndine HIV, bla bla bla, azviaccepta. Sex tape zvazvabuda tanga kufunga kuti ndiri kudanana nevakomana vakawanda pasocial media, ambati let's agree, I have to control all your social media. So I no control, as she said. I could have no an access. Let me put it that way. He has access because I'm you know. Besides, I'm very jealous. Okay, let me add. It what gaga Lucy come. Ndingonzwa munondidzorodzera because ndakatozofunga kuti pamwe ndikurasika. Mandinoziva ndakambopenga gore randakarwara neHIV riya, saka dhuze kamunyabhurira kekupenga kari muziya. You all people handikumeperei, ndakambopenga 2011 pandakarwara neAIDS, yakambopinda mubrain, ndikaita malambwa pachachichichi kubunyiriro kuya. So sometimes maybe ndiri mumodi yekupenga handizive. Kana wakambojuya munhu kaazvibayira kuti munhu wapera kujuya hazviite, kana wakatombohlanyaka uyahlanya kusvika Jesu auya, you know. So that's why today I said no. Handisina kurasika, pana richard ndakarasika, but pana uyuyu uyu ndikuedha haasi kupindura. Okay, zvinonai masikana paubanzi iri kuya manje kuacceptai kana yasikana vandienda ed network yangu good because I'm using a Wi-Fi. Yeah, you understand. Yeah, ndakambohlanya. So that's why ndichikasika kuzvidzora kuti maybe naye asikana ndiri kukuedha iwani, but hamusi kukasika kuaccepta. I want to have a conversation and ndinoti mundifonere mune pane uniform, you know, it's not konzeresa nyakanyaka, you know. You understand? Kana ndiri kutadza. Yes, someone joined in. Hello. Hi, Tate. Hi, sweetheart. Put on your video so that I can see you. I've got my little baby. I know that's the camera stereo. So one of our funga yango webtamba. All right, so just give me advice. That's how they video and that tambanas for Easter, was it bad? It wasn't bad for us, and it because it's we know you. But I think maybe munwenyu anokona funga uti asamakuita say asimauda uzvitengesa here, are you trying to sell yourself here per Facebook or something like that, or makutsvaga vamwe varume, or are you trying to entice other men? Anditi okay, saka you did okay pakuzvidzora, you did okay. Saka I think pachikadzi that's what we do, because ndoziva kuti sometimes Christopher nomboda kuuya anditi my easier video was. And you know, yeah, exactly. That was it. So we have to pray for Christopher. Kuti Christopher kana tine murume wedu
Christopher anofanirwa kumbozorora mbichana umboenda kunorara, and then Esther anenge achidhila nemurume. Christopher vanotoomberera. Aiwa, Christopher pamautoda doro tongodira doro pasi toomberera kuti Christopher tapota yanguva yechikadzi imbomirai. But handisisina mborokai ko Christopher vachiri Pfungwa dzechirume dzogona ngouya. Pfungwa dzechirume dziya dzekuti handizvaro inini ndokurochbhakera dzinongouya, but Estherwo handichika. Saka munongodzidzorawo mbichana, mungoti okay babe, okay honey, sorry babe, kana muchida mukadecide kuti mauda kutsamwa, mauda kupenga, munopenga zviri sexy. It's darling. Kuba kushirwa apa because right now kuti ndiri munhu wekuti akandivhiringidza sexual andaita minor. Aiwa, nevakadzi ndonaro. Inini handine mumwe mukomana the other week akabva nda kundikisa ndisingade. Aiwa, zvikabva imboro yangu yakamira, ndikabva ndangoti aiwa handichada. Zvinoitika. Also it's normal. It's normal. It's normal. Kana ndisingade kushirwa handishirwe. Nongomuti not today babe. Unongoti I'm on my period. Aiwa ini zvemaweeks zvangu ndezvemaweeks not kuti zvangu ndezvemaweeks. Aiwa ndiChristopher uyu ndiChristopher Christopher vakadzi unoita just one day only. Atongoita a day or so munogona nongomudya chinhu kana musingade aiwa mbo hazviiti ndomuruma kudya kundine hasha unonazoziva kuti ndine hasha ndichipupa kuda kuruma. Tateka last week ndandine mumwe murume so handiti ndandamufonera, sorry ndakuenda off topic nenyaya dzekuruma. Murume uyu ndobva anditi ini ndogona ndokudya beche, ndakatakura chinhu changu chihombe. Ndikavati okay we ngandirume murume uyu. Une beche hombe uri chirwe uri mudevere mudevere ndiwa nemapeche mauri uri mudevere kai mudevere andinoosha muri mapeche nyaka rudzi mandevere. But is that why was he biting me manje? He started biting me. Akavatire nditye kutoisa mazino tate pamanga katsamo wakasheva here unosheva here kunge kamwana kuti chika zvinoge kamwana unoti anga kana kavhudzi kana chinhu nandatosheva ndikazoita kaperfume kuti kanhuwirire so nice. beche rinozorwa perfume here mandevera ndinozva pane chimwe chiya chevakadzi tate, pane chevakadzi femfresh iyaya femfresh yevakadzi ndati munoziva roroni nemakoroni mabeche ndakati mandere matanga avatanga kundiruma murume we pamanga akatsamwawo but aiwa saka yendo advice yangu iyoyo kuti mongodaro mongodzora tongonamatira Christopher saka before munhu wenyu thank you so much. Thank you guys. No, thank you so much, sweetheart. Because sometimes sorry, my alarm is ringing here. Sometimes then she forgot pamwe ndikugona, but little did I know kuti ndine my helpers, my followers angu vakadzi chaivo vamuri vakadzi you help me. Kuti munhu daipa ndatodzidza kuti instead of kuti ndakatama 3 weeks ndoti kana zvemazuva kana 2 kana 3 days amugarimese anditi unongoti migraine ndo inoshanda. Ukamuti migraine you'll understand. Hambofose unongoti ndikunzwa migraine. Sometimes migraine unogona kuti matransgenders aende kumwedzi ndosindokutamba iyoye kuti mwedzi sometimes ndogona kuti ndinecheko sometimes unogona kungoti mwedzi munoti chikremesusis munoti
my You know, menses, Chiiko. premenstruation, Yeah. Yeah, menstruation, men say eh, something. No, when you see how menstruation. you go like Chiiko, like Eh, that Chiiko is. Like I don't know. No, I nogona don't know. ungodaro kuti ndiri pamamenses Secondary angu, school. ndiri pamamenses kana kuti ndine migraine inogona kulasta 3 days, but I don't go for 3 weeks, for my weeks, because mukaenda for my weeks anogona kuwana mumwe munhu munopedzisira matorerwa muromo. Kashaya munhu kuti akaona munhu nganokashaya munhu. Aiwa Professional bati yangu hure ringashaya munhu here zvekungabvadzati asikana ndoenda panza makambondoona gore rinopera pasina unoona pasocial media handingashaye munhu asi kungoti aiwa munhu ndafana. anekuisa. This is my first time kukwira life yako tate. Thank you so much. It's Thank you, nice Shakwe. We went up seeing as you. the Thank you, my love. Okay, Bonnie said they will do. can cook Bye. vise. She be so sweet so that Edram. Nishida kuna kama face nishida kuita communication ne man. Remember, is come chekuti you are mukudzidzisa how to be a better woman. And it's murukundi ndasi ndatoti aiwarega ndizvideredze mundidzidzise because ndaita video yandaita yanga yabviswa kake chitu ukaona munhu uchiitwa zvinhu watoudufu munhu chekutanga akabvisa imwe video yekutanga iyaiya yanga yabviswa nhasi kechitu yabviswa. So handizidofo inini am someone who is academically gifted, so kana ndaona something chiri kutadzika kuti ndiri kutadza I look for help. Yeah, the looking for help kuti say it's not like someone who is dumb. It's for someone who's wise. Say, okay, let me add someone else. We are thank you, Masters. God bless you. Thank you. And send up going out into no say to Masters. Munondidzidzisawo izvozvi zvekuti ndinoona sekuti ndiyanaisa masters so that ndopota nchidedzera master. The week is giving. Thank you. Thank you. Ndatongoiso nekafu zvekumhanya kaipapa because zvanga zvichaitika zvacho ndatozongodzorwa nemunhu ndikati queen dzidziswa ine mwana kuti kuva mukadzi kwakaita sei. Yeah, you might have the gadgets, you might have hello caller. Hi Queen, how are you? Hi sweetheart, kuvoice rakatsika uri kupiko? Ndakarara pane kababy ichikoti kanomuka. Mese makuchema kuti mune vana asi mafisi enyu akaipa kani. Mese mukungoti mune vana. Nai, kuchi. Yes. Takapuwa vana Queen, takapuwa vana. Zemo rakaratibata Queen. Tibata toatapuwa vana. Aiwa Queen munondiitira, Queen munondinakidza zvekuti aiwa handidi ndimunesi. Chimbondiudzai kuti ndepapi pandiri kuleka ukadzi imi vakadzi. Mimi Queen mutori mukadzi chaiye mimi pachezvenyu muri mukadzi Queen. Vanhu vanotozviona kutoti mimi mutori chimhama, ndimi Queen vedu mimi. Hapana pamuri kuleka inge zvebhurugwa zvekubudisa mutsetse zvazvina kana basa zvangotiwo jealous kukubvisirai. Saka ndodzosa video. Aiwa video ranga richindinakidza reo mutsetse iri. Imimi Queen munogara muchiita kamavhidhiyo anondinakidza, inini handidi kuluza mavhidhiyozi enyu. Vatoribvisa sei? Vabvisa vakati hanzi mutsetse wanga uchibuda, cleavage yanyanya, nyama dzabuda, chino. Unoziya because inini ndakatanga kuita dzakagezwa idzi, nyama dzakagezeswa idzi Queen idzi, nyama yakagezeswa idzi. Kune nyama dzinotisemesa pano. Wangabvisa nyama dzinogeza, nyama yakageza kudai Queen. Muri mukadzi kaQueen imimi pachezvenyu. Shuwa. Yeshuwa Queen. Ora kuri kuchidzira aiwa Queen ndokudai Queen ini. Queen ndokudai danda ndiri murume Queen ka. Hakuna here kuneswa kuti ndiiswewo ndiuye ndimbodanana nemi Queen, ndokudai Queen. ndauyewo pano kuzouya kuzopiwa
education kuzodzidziswa mukadzi. Wewe mukadzi kumushakoinde kuti Kuedza Queen. kuedza kuvaroyi kune varoyi wedza ine varoyi Wakaite Queen kamwana kangu kamukaka. Ndanyanya kuseka. waita basa dias kana Okay, zvinowoyo we love you. Alright. mokanya nekuedza kana vana Okay, kuziya Queen. mubvunzo baba iswiti wedza vatanga Bye, Queen. vaiswiti rega nekuedza vamwe Alright. ndomubvisa remove change to viewer remove Irene. Okay, ndauye umweka anzi Queen Edmi handisi kuona maedheri tosarwa nefanchimesipenga ndikuenda akuda kutouyuwo zvake achitoitawo nyakanyaka zvake nayasikana ini ndangoitawo live yekuti mundi asi kulataura zvakanaka akati Queen hasha Queen kana uchidanana nemunhu mutoenda maprinciples ake munhu iyeye chino. Hi sweetheart. Hi Queen, my name is Sugu. How are you? I'm good, thank you. It's good to see you. You have heard this story, my dear. What's your input? Give me some knowledge. Okay, my input, Queen, is that it's the relationship is between you and Christopher. And when Christopher met you, you were already a celebrity and you were doing what you were doing. So there's obviously needs to be a separation between you as an entertainer and the relationship between you and Christopher. So Christopher, no, his name is Marcus. Christopher, when we say Christopher, we are talking about the man in me. Like the man in me, Christopher wants to be angry, but his name is Marcus. Okay. So Marcus and you were Queen, because then when Marcus met you, you were already entertaining us. Mm-hmm. And there was already that relationship. And then whatever happens between you and Marcus is a different story altogether. So there needs to be a discussion as to where both of you stand. As far as we are concerned, you are our Queen and we know you as we know you. And then he knows you bedroom or wherever you guys meet, and then it's a different relationship. I've been married to a white man for the last 14 years, and we've been together for 19 years. And the most important thing is honesty, and you have to be able to communicate about what you want and about what he wants, and then you need to meet halfway. So as far as we're concerned, you're doing an amazing job, but then we can't, I disagree with everyone. Like, we can't teach you to be a woman and you can't teach me to be a woman because we live separate lives. So whatever you deem to be a woman is what is in your heart. So as far as we're concerned, if I look at you, you're more feminine than I am. You're beautiful, you're always smartly dressed, and that's you. And then for me, being a woman is being a mother to my kids and going for walks and being dirty and everything else. So no one can teach you to be a woman. So feel personal. When you want to define the phenomenon of being a woman, then we say it's personal. personal. It's a personal thing. It's your journey and my journey are totally different. You know what I mean? I can give you my kids today and you can be a better mother than I am as a biological mom to them. So do you, Queen, and everyone will give you their perspective as to what they deem to be a woman. Feel comfortable in your skin and behind closed doors, have a discussion with Marcus as to where your relationship is supposed to be. And there's you as an entertainer and there's you as a woman in the bedroom. So don't listen to us. I love your advice. Sorry, what's your name? I didn't get your name. My name is Sugolu Ngivele Tolocho. I grew up in Bulawayo. I live in the UK now with my South African husband. Let me Queen! Hi, sweetie. Hi, sweetheart. Let me just call you Sue. You know, Sue, I love your IQ. I love the intelligence you're impacting on me. And one thing which I really
want to take from you is to be a woman, it's an individual thing. How I define myself to be a woman, it's not the same as A, because I get in Exactly. this limbo of, even when I started social media 2012, it's like when the live shows, I started them 2014, it was kind of, people, as women we don't do this, as women we don't this, but as the years became more, people say, Queen, you remove our stress. So am I then not, acquainted to myself being a woman in my own right? Exactly. But men, they come and they give you, I don't know. I feel like with the past relationships, I was married before with a Swedish man. Richard was a passive guy. I would do what I want to do on social media. He wouldn't ask a thing. But on this Austrian guy, he is someone who gives me, blah, blah, blah. Don't do this. And there's no negotiation. It's maybe because we come from different classes. I think that's also one thing I am realizing. He's a medical doctor. Of course, me, I'm educated in my own right. But classes, when someone is very educated and up there and they come and they want to, I don't want now to be controlled. That's my thing. I don't, because you are rich, and because me, I don't have the money you have. Who say that I won't be a millionaire one day? Who say I won't be a billionaire one day? Why do you want to box me? That's my own. Even with my mother, we are always starting that. How Zoreke? But I say, but who said one day I won't be great? Who said one day I won't be a millionaire? So kind of, should, when they say jump, you say how high? Exactly. Is that how it is? Yeah. As you say, when you met, you were already a social media personality, and that's one thing that can't be taken away from you. So there has to be an agreement somehow that, there's you as this person and there's you somewhere else. And then I'll tell you a story about myself. When I met my husband today, I had a son already. My son was already 5 years old by the time we met. And I said, okay, look, this is the deal. And he accepted. And my son is 23 years, 20, he's going to be 25 now. And he has been a part of my son's life since the age of 5. And I said, we are poor. This is my son. I come with baggage. It's either you're in or you're out. And that's always been the case. And he's stuck around and he's been with me and he knows my weaknesses and he knows my strengths. And we've grown together. I've spent half my life with the men that I'm with now and then with my son who's going to be 25 soon. And they've got such a really close bond. Greetings to your husband and your son. Sorry? Kisses. Greetings to your husband and your son. Yeah. Kisses, and your family. Kisses. Thanks. And I'm always hiding my husband from you because you're way too beautiful, because I'm always scared that you might be. These days I am as decent as they may come, because, the camera, it's I'm just being too much controlled. But anyway. Okay, so just for for me, I'm saying I'm a woman and be you, do you, and there's a Shona saying zwakafu gitama zimba matenga or something. Exactly. You never know. We can be preaching to you and say, Tate, do this and do that. But some of us are in relationships where there's no sex for 6 months and we are hanging on to people that don't even love us because there's no conversations. Just be as honest to Marcus as you are with all social media, with all your social media platforms. And Barungu, they are so understanding and you will reach and then you will see you'll have a successful career and you'll have a successful relationship offside the cameras. So I wish you luck and I wish you happiness and I wish you love. I wish you everything. I wish you everything under the universe has
to offer because you're a beautiful human being. I receive and I declare the same to you. Thank you so much, Sue. You are a breath of fresh air. Thank you, darling. All right. Have a good Kisses. night. I'll be listening to Same to everyone you. else's Happy advice. weekend. Thank you. Happy Easter as well. Oh my God, this one was so. Tight. Hi, darlings. Hi. Kisses. Mwah, mwah, mwah. Bye. Bye-bye. Bye, darling. Bye, Bye. Take bye. care. Same to you, sweetheart. Oh, it's a beautiful family. Cheers. It's a beautiful family. Cheers, darling. So, yeah, we are learning. That's one thing we because sometimes we don't go to rasta. Yeah, we don't go to rasta because vanondiziya chaiwo ndiri munhu mafara kubvira kubudiriro kubvira ndiri kuzimbabwe ndinofarira kufara ende ukandiona ndichitamba hazvirevi kuti mubrain handina chirimo munhu ari kungotamba marecords. You understand? Munhu ari kungotamba marecords. It's not something chekuti vanhu vanobva vati queenie of course kune vanhu vanojaja, but I know myself. Hapana munhu anouya pamuberere panapa achiti ndiri kudanana natatenda ini ndiri kuziva kuti ndiri kudana namakasi, nyika yese inoziva ndiri kudana namakasi. Hapana anouya panapa achiti I'm a side bay watatenda. No, hapana, vanhu vanozviziva. So ndamboda kuidzosa vhidhiyo but ndaona kuti chinotsvuka. Queen, amen. She's so good. Her input was very worthy and inspiring. Okay, guys, I think this was, let me just see the one last caller. Dingo Chivara Chirongwa. I don't usually do lives so much these days, but this one was worthy. Was Nandaka Birita, Nandaka Patricia. Hi, sweetheart. Hi, Queen. Hello. This is really saying. Hello, you look beautiful. Thank you. That would manifest young, but it's pabasa Queen, so Yes. I'll hide my face. It's okay. Yeah. You can hide your face. Tell me what's your input pakuti ukadzapa. Inini Queen ndiri kufungidzira kuti ini ndichiroorwa ndakaudzwa kunzi mukadzi haatsamwi kwese, moyo, fesi zvese nekuzasi kweduku, hamutsamwi nebeche. Kana makatsamwa munongovapa, kutsamwa ikoko vatozviona kuti hamuna kufara, vazviona. Rinopika sei kubeche munhu wakatsamwa muchichiko ini ndiri munhu ari sapiosexual ka brain Zvinonetsa. sei domupa sei nechendakabva Ichokwadi, but zvinotorema and sometimes unogona kutotadza kana kutoti feeling iritouya kutoti munhu apinde, but the thing is sometimes dzimwe nyaya you solve them better after sex, and zvimwe zvacho that bonding inoitika pasex inoita kuti muone nyaya in another perspective. For me, ndatombobatikana because ndini munhu akomenda ndichiti izvo mukadzi waRichard hadzoka chichi, kana maiona comment iyo ndichiti mukadzi waRichard ndiye ataikamba. I loved the comment. Ndindakomenda kudaro, but pamaiti yadzurwawo ndizvozvo ndo baba zvavari kuda. But then on another note, ini ndaona kuti this guy are different pawanhu vamakadanana nawo before kubva nichitanga kufollowai. He's been very private. Haasi munhu uya sevamwe vese vataingoona vachiti mvemve pakamera. He's not like that. And ndamboona video masikati ramamuchitaura zvekuti arida kunoroora in something. So munhu wekuti I think he's serious. Saka totombotyora tiri pana Esther. Uyu Christopher totombomutsikirira because Christopher in as much as achidzoka, but we chose to be Esther. Saka the Esther, sometimes the Esther should be submissive. Pazvimwe zvinhu kungopusa, so kungopusa asi muchitiziwa zvenyu. Kungopusa asi zvimwe zvinhu zvichita sei zvichifamba. Because for me, I think this guy is different.
I don't know zvangu vamwe vanhu, but ini ndikuona kuti munhu uyu akasiyana nevamwe vanhu Queen. And he's also making me glow. You can see the difference from Exactly. Mm-hmm. You really look good these days, and unozwa kuti even the makeup yamuri kuisa mazuva ano Queen ka unoyatsaona kuti makeup iyi haisi yemunhu ari kuvhara mawara kana kuti say it's something which is just flawless zviri kungoenda zvakadaro. So for me, inini ndo my 2 cents Queen. I think, yeah, in as much as we want to be happy, but there is life after social media. If the person you want to spend with your life with is comfortable with such videos, you've got a lot of things. You are a great personality. You would see kuti mazuwano you were not even doing my videos akawanda, but we still enjoy you, the person you have become. Austria, the person you have become, it's a different from munhu atanga tajaira, but we are getting used to it. So I think to keep this person, I think this person is a bit special. To keep this person, ngatimbopusai rawabvisa racho, it's okay. Rawabvisa racho, it's okay. Tatabonzwa kuti next time ingotamba yenyu, but mungopfekawo zvinoita kuti ndiri kuti tambai matema yasi mopfekawo tracksuit. Then it's not good in the guy who wants to go to Mazama Kamira. Then she's not. But you can only put that in my fallen soldier. I understand, but ndini mumwe munhu atobatikana ndotozvidafanisa nge pamunonhingira paya murume wangu anobva ati wanhu wako ava ndotozvida that character of yours ndinoida, but for the sake of that guy I think he's too serious. Zvimwe zvacho Queen because you still remember inini ndikanetswa nemume ndinoita like ndichipenga ndichimukastigeta, but there's something, you know, that's all nemwe shamwari yangu so ikufrance chikanzitate. Maybe my advice is 22. It's alive. Umbobvunzo wanu vakadzi kuti how do you handle such situation? Kutoda help because aungamba watsamwa uchiti bhururutsira shiri yedu iyi. No. Yes. Bvunza help. So I think you, of all the help, you, all the ladies, you are really being constructive criticism yamukundipa. So I will take it and I will make it build me to be a better submissive partner. And zvimwe zvacho Queen ka you'll be surprised kuti zvandiri kutaura kuti ini tete vangu vainditaura kuti becha haritsamwi. You'll be surprised mapedza kuita udara ninga kuti saka video mamukuedza kuita seko haridzoserei vanhu vanga vachirida kana kuti anochiita open after that kuti no mavideos akadaro kana uchitora pfekawo top inoti vharei, because of course for now kutoribvisa kwaaita it means kuti he's panogumira emotions ake ndo paari. It's no longer a dialogue thing chekuti makutaurana because already manga matoposta video racho. So I think because ndandanda kugaya kuti ndongorana my social media, so andibvunzi, so ndakupinda manje in this mode yekuti whenever I do the dancing, which is ndandane nguva ndisingambotambi, I think ndakapedza kutamba kutaratara, you know, this was one of the few, but anyway, it is well. Yeah. That's my 2 cents Queen. Shamwari ndiri pashift, shamwari ndopedza na 10 saka pakatsvuka. Bless you, sweetheart. All right, bye. Cheers. Cheers, happy Easter. Thank you. Inga vanhu vari kutodzidziswa zvakanaka izvozvo so that tingoitawo vakadzi vanenge vari nani
you know, because handiri kuita zvandakaita the same relationship yekutanga yaRichard sakaumburidza munhu ambva auya ambva aita few tatadzinganisa munhu tichinge tinopenga nekuda maviews. So it's for me, it's not my views really, because I know the whole of Zimbabwe knows me. But ameno duze ukamunyabvurira kuti ndakambopenga kaikaya, you know. I think so. Brain dzangu kuti brain chaidzo maybe kamunyabvurira ikako, because zveshuwa ndakambopenga vanhu chaivo vanondiziya vekumba kwebini makavabvunza ndakatopenga kuhoira chaipo, you know. Saka kamunyabvurira ikako kanenge kakasara, because unenge usina nyadzi. Unoziya kana wakambopenga ndoziva kuti kana munhu ndakapenga needzi chakanditengesa iedzi i2011 ndakarwara needzi ndaitwa lumbar puncture, akatorwa mvura kumusana zvikanzi brain dzake dzakuherereka, ndakutopiwa na Pedro neti chiimbi ndo mishonga yandaimwiswa kuZimbabwe iyoyo. So ndaitoiswa cheni muchipatara, ndakatoiswa cheni kuAvenues uko, ndakatoiswa cheni because brain dzaiherereka. So sometimes, you know, ndombofungidzira kuti dhuze kamunyabvurira kekuti munhu akambohoira zvinonzi haazviziye kamurume uyu unomuudza uraiasikana ndinotangira pano ndiudzeiwo ndakagara pano ndinomuudza kuti ndakambopenga. Munhu anokutiza kana kungopengewa nemunhu uri murelationship uchidanana nemunhu mukudanana pamusoro iyi nziva ndakambohoira handitauriki saka havaziziye baba kuti ndakambopenga. Asi inini ndinomuziya zvese. Sori nhasi handina pendi pokati ndangoya muchifirega ndina pendi saka ndakabatanidza makumbo angu, you know. Ndini munozviziya kuti ndakambohoira, saka at least munhu watidzoredzera ndichambotiwo pamwe maybe ndichambotsvagawo psychological help ndimboona kuti kana paine kamunyabvurira kakasara mazuva andahoira kanopisiwa sei. Yeah, I have to be honest. Kakune vanhu handiti ndiri queen wenyu, ungaite zvekuudzwa history yangu inini ndiripo ndokuudza indega kuti 2011 pandakaita AIDS because zvakaitika ndezvekuti ndandiri paHarare Institute of Technology ndandagara ndichirwara ndamira mapiritsi HIV yandachinja kuita AIDS, yachinja kuita AIDS amachabasa nemasters zvaitika zvegandiazokudzeika zvakaitika kuti ndizwane chirwere ichi ndakasodomaidzwawo nepachikama zvadaro ndaingomwa mapiritsi kudaro. But pandakatanga first year kuHarare Institute of Technology ndaitya kuti roommate wangu akandoona ndichimwa mapiritsi anodi nandamira 2011 iyoyo ndakamira mapiritsi almost a year and a half. Chaputika ndakatanga kurwara AIDS chino ndichizviitira manyoka maivhairwa ndomanogara chivimba mukoma wangu musikana mukurumba medu akageza manyoka namai vangu ndaitozviti ipapa yangu ndionera zosvika kudai. Saka muchitora ndichikuudza kuti ndiriwo vheti weutachiwana, hapana chaunondutse chedzi chekuti munhu anomira apa achitarisesatauro. Ndakazvimamira kuchipatara Avenues, ndakazobviswa ndaendeswa kuparenyatwa kundichigezeswa brain dzatacha paya ndiripo ukaondekasvika pa2 kuranda ndakakota kana kuti 2 minutes to death handimugona. Saka kupenga ikoko ndokwanisa kufungidzira kuti hakuna kubuda kwangadai kwakapedzera kuti maybe 50 kana 60%, pamwe 40% dzakasara. Saka muchore ndisina nyadzi wedzere kuti mborari ndiremere kubuda kana kuti becha ndiremere kubuda
nenyaya yekuti takambopenga. Kana munhu wakambopenga hauna mazwi ekuti anorema, unongoziva kuti uri muraini, kunzi uyu muraini munhu chichi akambohoira. So mukundidzoredzera. I'm so happy that I managed to open up kuti mundibatsire, and this advice yamandipa, I'll take it home ndomira zvekutamba ndakashama zvacho. Let us stop. There is more to life than kungotamba kamnyabvurira kacho tichakafambira, so that kana kaine mapirisi anichapiwa kumapsychologist or kumatherapist, ndizvozvo tatandara redu vechirege ndiende kwandiri kuenda, ndikunoona kwakababa basi. Handitaudzwa zvikati specialist reva munanda mudza ndakandikumwedzi sikarega ndokumudza kuti ndine chiposalama rangu kakangori kastrain kebeche kangoti chiposalama ndonomupa beche racho. Ane ndo zvamataura ndakamupa beche iri akanditangira futi mangwana makusena akata alright nanzindi munoziva amene urume wacho unongoti tizvupa papantu unomupa beche, but handina kuzvitangira kuti munhu andidzuburisa mavhidhiyo. It's a process. I love you, my sweetheart, and have a very happy. It's Diana. You have to see it as real life. We were talking about video ya Zuburuswa. Nemkwasha amai vangu ndashumba Diana. I love Diana. Mai vangu Diana Garaba Mafumo. She's a shumbaris. Mkwasha wenyandi Zuburusa video, mama. So tachitaura about that. Ndichikumbira kune vanhu kuti vandidzidzise kuti so ukadzi hwacho kunzi ndinzi ndiite mukadzi, what do I have to change? Saka vanhu vataura zvakawanda vakataiwa queen, tsikirirai kuChristopher urume uyu and be more of a woman by being submissive. Saka tikungodzidzirai usubmissive mukadzi amba uya mbati beche garisa tsamu ipai baba beche kunomupa kwacho. Asi nhasi ndofunga anotoita rekudya chaivo, toita rekudya because kuti aise mboro mukatika undiregerero nongondiremera, handinoda kutsimbirirwa, ngaaise mukana tombotangira pamiromo. I love you so much, people, and God bless you. Thank you for all the stars kind of where chingotamba tichitaura nyaya kudai, but people lambasted me with stars. I love you. God bless you, and makandi koshera. Good Easter.